The reductionist perspective that dismisses Constitutional Amendment number 3 as barely a self-serving strategy of ED fundamentally overlooks the intrinsic nature of the amendment as a party resolution. Zarabina mashoko kubuda pango yanachinzi Temba Mliswa and his friends exposed kuchonokwa kunzi awa Temba Mliswa ari kusapota amendment the amendment bill number 3 iri kuonekwa kunzi iri kuuya panguva ino ichisuka vipi Costa Nochiwenga kuti vasa-assume the role of the presidency kana kusucceeda mutungamiri wenyika. Zvonyanya kuonekwa kunzi mutungamiri wenyika can retire in 2028. Noti subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa paendiwa makomicha mudanyira achiti, as for you Temba, wakati haudi Chiwenga aite next president, that is why uchisupporta the amendment bill. Pane high chances kuti His Excellency ED vanoretire 2028, then iwewe and your friends mushandisa mari to manipulate the Central Committee in the Parliament kuti munhu wenyu apinde. Haudi kuti Chiwenga awane straight jacket to become the president. We think kuti vanhu vakapusa, saka all the sacrifices dzakaitwa naChiwenga madzikangano. After zvamuri kuda zvabuda, then vamunenge mashandisa mozovarasa oro wakatovaitira plan kudhara varichasara inguva. Unoda kuvenganisa His Excellency naChiwenga. Stop it Temba Mliswa and your friends. Ndo mashoko anoita kupana pana makomichi achiexposa chokwadi chiripo chinokonza vana Temba Mliswa vanenge vachiita jittering vaita vachinge vari kuhwanda vachitidza chokwadi, but everyone knows it kuti Mliswa haadi VP Constantino Chiwenga. Zvidiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe muri yeZimbabwe motidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemadevelopments awo ari kuonekwa kunzi nyika yeZimbabwe iri kuona zvayo, it is watching from the terraces. Vanhu vachari kupinda munhau idzi bose vanoziva kuti aiwa dzine munhu pasi, but they are just watching. Enda comment section metodza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chita on the bell.